Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya paplatform penyu kuti ndinge ndichingokuudzaiwo mapindiro awo andakaitawo marriage ende ndakatodhingurawo umwe mukadzi uyo wandainge ndichishandidzana naye ende iyi mukoma Mwari has blessed us zvekuti dai ndanga ndisina kuita zvivindi zvandakaita izvezvi ndingadai ndichingori pakutambudzika. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so. Ndakauyawo kunoku kuJoni after murume wangu andidana. Murume akandirwadzisa mukoma, akandirwadzisa noti zvezviya zvekutamba zvekutoona kutoti panapa I don't mean anything to this man. Saka ndakangosvikawo mumaoko ehama dzemurume. Murume iye ainge achishandawo kwaaishanda achigara, saka aizopota achiuya pamaweekends, but zvinhu zvacho zvakazosvika pakuoma zvekuti murume aikwanisa kuita 2 months apa ndigere ndiri ndoga. Apa aizoti kana auya aingouya asina kana senti mukoma. Ndakabva ndatanga kuhasela, fortunate enough ndakabva ndazowana zvangu basa somewhere else. Ndakati ndawana basa ndikabva ndati munhu uyu nerafu yose iyo yaakambonditamba panapa pabasa pangu handidi kana kumbogara ndamujaidza. Pabasa apa pandainge ndava kushanda paiva nemafamily 3 aigarapo including inini. So idzi mhuri idzi mbiri dzandakasvika dzichigarapo paiva nemurume nemukadzi, murume nemukadzi. Ndakangoti ndichingotanga kushandapo, then the other couple ndopavakabva vazoenda kuZim. Vakati vari munzira vachidzoka ndokubva vasungwa nemapurisa vakabva vadhipotiwa, but pavakazodzoka vakabva vazongopfuurira vachiti ivo vainge vava kuda kuenda kunogara nekushandira kuCape Town. Saka takazongosara tava 2, inini single mother zvangu zvekare nekapo iyaya. Aiwa vanhu ava vaidanana zvavo mukoma, asi chanyanya kundirwadza pamukadzi wacho iyezve ndovaya vanozviti ivo vane magadziko mahombe. Saka aingoti kana akataura kudai obva atanga kungokomenta like kuti vamwe vanhu vane madho. Apa inini ndaibva ndanzwa sekunge ainge achitobvira ini. Zvinhu izvi zvakangoramba zvichindirwadza ende ndakati ndatanga kurwadziwa kudaro so ndokubva ndatanga kutarira life yavo. Vaiva vanhu vaiva vekuti vaingogara vachifara vachiseka. Taiti kana dzimwe nguva paya kana varungu vasipo tichita hedu musikanzwa wekusaita basa vaibva vagarisana pamakumbo. Inini mukoma zvaibva zvandirwadza ndichitanga kufunga kuti ichi ndo chainge chiri chishuviro changu, but wangu murume ainge akasarudza kuti tinge tichiraramisana chiupenyu chiya chekungorwadzisana. So I started hating this woman with all of my heart, but pekuti ndinge ndichimubatira painge pasina. Vanhu ava vaiwirirana chaizvo, but out of nowhere murume wacho akabva azongonzi ainge aita girlfriend. Ndikabva ndatoti chance given. Iyi mukoma at the end of the day painge pasitomborina girlfriend zvachose. Munongozivawo zvinhu zviya zvekuti kana vanhu vakangoonekwa vachifamba vose vanhu vanobva vatoti vanhu ava vanodanana. Saka ndo zvakaitika ipapo pandakangonzwa nyaya iyi ndikabva ndatoti panapa munhu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichitomukonanisana nemurume wake. But at that time murume wangu uyu ndainge ndisati ndatanga kumuchiva, ende mufunge zvenyu murume uyu handina kana kumbogara ndakaita 1 day rekuti ndingati ndakamuchiva kubva zvandainge ndakatanga kushanda navo vanhu ava. But ndakazotanga kudevelopa mamwe mafeelings aya ekuti it was no longer normal. Zvainge zvatova zvezviya zveobsession zvekutoti vanhu ava ndikuda kuti vange vachizoparadzana kuitira kuti inini ndikwanisewo kuzokwana. So iye akazoti one Monday morning ndokubva auya zvake kubasa, but paakauya kubasa already ne.com ndainge ndakatozvinzwa. Ndakabva ndaona kuti munhu ainge aine stress. Musi wacho iwoyo vanhu vainge vasingataudzani, vasingaiti kalove kaya kekungoshaina.
ende murume wangu munhu wekutongoti naturally ari romantic, kunyangwe paine vanhu anenge akangondigukutira sezvaainge achingoita ex wife yake iyoyo, but on that day kwainge kusina zveromance. Ndikabva ndati heunomukana takabva tatanga kutaura paya, ndikabva ndati nai vasikana, ko chiko chiri kumbokunetsai? Ndiudzei kana kuti chii chiri kukunetsai vasikana, munokuvara neBP? Ndopaakabva atanga kuchema paya, ndikati ko munochemeiko? Ndokubva andiudza everything that had happened. Akandiudza kuti iye murume wacho hanzi ainge aine girlfriend. Ndakabva ndaita kumuroverera pamuchinjikwa murume uyu, ndikabva ndati ndakagara ndakazviona kuti murume wako uyu ane meso. Ndokubva ndatonyepa kuti unoona paya pakambouya munin'ina wangu, because paiva nemunin'ina wangu ainge akabvawo kuZim, ndokubva ambogara neni, then akabva azowana basa samwe. Ndikati munin'ina wangu akatondiudza kutoti murume wako iwewe akatombomupfimba, but please do not tell him. Akabva aita sekunge achaputika neshungu. Everyday ndainge ndava kungonzwa iri yowe. Apa inini aiti kana akauya kwandiri achitsvakawo advice, ndobva ndamuti iwe usaitiswa mani, vanhu ava vachiri kudanana, iwe unofanira kunyatso kumurakidza rudu wewe wekuti asakujairira, nekuti kana iwe ukangomurakidza kuti unojairirika achangoramba achingokuitira magirlfriends. Believe you me kuti murume ndozvaari. Mukoma with time ndakabva ndatanga kumupa maideas ekuti iwewe kana uri kunzwa kuti mwoyo wako hausati wapora, it is far much better kuti ungomuramba murume uyu. Akati vasikana, murume wangu nemadiro andinomuita, handikwanise kuti ndinge ndichimuramba zvego. Ndikabva ndati sezvo iwewe usingakwanise kumuramba zvego, chiita hako boyfriend. At that time mukoma ndainge ndava kuita semunhu ava kuda kunodzokerana nemurume wake, ndichitomuudza kutoti handiti unoona kutoti nditori nevanhu vangu tu. Pakupiko mukoma ndainge ndisitomborina kana munhu zvachose. I was very lonely iyaya yekuti ndaita sekunge ndichamuka pakati pausiku kuti ndingonoteerera kuti vari murudo here kana kuti vari pakati pekutukana. Saka ndaiva neumwe muzukuru wangu uyo ainge ari kuCape Town, saka aiwanzo kundifonera. Iye aiti kana akandifonera munhu uya wekuti anofarira zvinyadzi, saka taibva tatanga kutaura zvinyadzi, not kuti tinokwanisa kurara tose or anything, but ndakabva ndatora advantage iyoyo. Ndaibva ndatanga kuita sekunge ndikutotaura nechikomba changu. Zvese izvi ndaitongozviitira kuti iyo angofila very comfortable. Ndopandakazonzwa munhu ava kuti pane umwe murume murume uyu ndakadzidza naye, saka recently ndakati ndiri paFacebook, then ndikabva ndazongomusecha ndikamuwana. Saka kubva zvandakatanga kutaura naye ari kunditi iye ndinge ndichiuya kuPretoria uko, saka handizivi kuti ndoita sei. Ndikabva ndati iwe enda mani umbonopodzwa maronda ako. Akati vasikana, I am not even sure. Ndakamuconvinza mukoma, ende zuva racho iroro paakaenda kuPretoria ndakatomuperekedza. chionai manje zvandaimuita. Aiti paya paanenge achitaura nyaya dzake ndinenge ndakamuisa parekodha zvangu mavoice notes aya, ndichingomapa chimunin'ina changu chiya chandakambogara nacho, ndichingomoti chengeta mavoice notes awa. Even the day paakaenda kusleep over kuPretoria ndini ndakatomuperekedza mutown. Saka taitoti paya tichitotaura so ndaitombopota hangu ndichimutora mavideos. Ndokubva ndatotora video reparank patainge tiri achinopinda mukombi, ndichitomutora video iye asingatombooni kuti ndozvandiri kuita. Ndaitota sekunge ndiri kutongozvitora hangu maselfie. Munhu ndokubva aenda. Evidence yose iyi ndainge ndichingoichengeta. Ndakazoti ndadzokera kubasa manje ndikatowana murume wacho was feeling very stressed. Ainge akatogara zvake kuseri kwemba, akatobata zvake chidoro chake, achitonwa chidoro chake. Ndokubva ndamubvunza kuti what is going on, madhamu venyu havasati vadzoka here? Apa ndaitotaura zvezve zvekusvotesa mukoma. Ndakangoti ndichingonoburuka kombi zvandakaita ipapo kana shavi rakubata. Munoona kasiketi kandainge ndakapfeka ndakaita kekukwinya kudai, so zvezve zvekuti zvidya zvose izvi zvakasara zviri panze. Iye akangoti achingotarisa kudai, ndokubva atarisa kuside because ainge aona kuti munhu uyu very attractive. Ndakabva ndaenda paya ndikabva ndanomira pamberi pake straight, ndakaita zvekudhasha makumbo ndichiitira kuti skate iyi isazodonha kuti inge ichidzoka palevel. Ndaida kuti irambe yakangokwinyika kudaro zvekuti ange achindiona. I am sure mukoma kuti pandakazotendeuka
tichitanga kuenda kumba kwangu akatoona zvakawanda because ndaitonzwa kamhepo kachitondirova kutorakidza kuti kumashure uku kwakangosara kwakadaro. Pasina kana nguva munhu akabva auya kumba kwangu achindibvunza zvimubvunzo nhando, hamuna airtime here, this and that. Ndikabva ndati naimi chingopinda izve mumba because zvekutaura ndichidanidzira imi mumire ikoko kudhoo ikoko inini hangu handizvigoni. Akabva ati iko kana ndikazobatwa nemudzimai wangu murimo mumba, ndirimo mumba menyu, handiti munhu anobva atowanawo nyaya dzekuti ange achivhara nadzo. Ndikabva ndati haadzoke munhu wenyu uyu. Vakabva vapinda vakati what do you mean kana muchiti haadzoki? Ndikabva ndatanga kuvaudza everything. Ndikati mudzimai wenyu munombozviziva here kuti mudzimai wenyu zvaizvezvizvi atori munzira ari kuenda kuPretoria? Baba, iyi mukoma yakabva yatanga kuchema. Akachema mukoma murume uyu zvekuti ndakasvika pakumunzwira tsitsi. Achichema kudaro ndakabva ndaenda apo paainge ari ndokubva ndatanga kumunyaradza. Ndakaita kumuisa musoro wake pachipfuva changu ndichimunyaradza paya, ndokubva ndamutora tikabva taenda tikanogara zvedu pamubhedha tichinyaradzana paya. Mukoma pasina kana nguva bonde rainge ratotambwa. Takazoti tiri mumachira manje ndikabva ndati iwewe chiregedza kuita fuza remurume. Akabva ati what do you mean? Ndikati handiti uri kuona kuti ndakupodza marwadzo ako, neniwo ndiri pakurwadziwa shamwari sezvaunongoziva. Iye aitozviziva kutoti my life history is a painful one. Ndikabva ndati saka iwewe neni tinokwanisa kungoramba zvedu tichingofambidzana because handina kana munhu. Then akabva ati ingawani mukadzi wangu anogara achiti uri hure remakoko because pane munhu waunogara uchitaura naye pafoni muchingotaura nyaya dzekuti munoda kuzorara mose and stuff like that. Apa at the same time uri kuda kuita go back to your husband. Ndakabva ndati foni yangu iyi unokwanisa kungoenda nayo kumba kwako uone kuti pane munhu achazondifonera here. Akabva ati bo. Ndokubva atora foni yangu paya akabva azoenda nayo kumba kwangu. Munhu akabva atotaura nemuzukuru ainge ava kutoti kule muri sei. Then paakazodzoka manje akabva ati zvinondoita sei nemudzimai wangu? Ndikati iwewe just relax, munhu wako uchatongomubata chete, but chindoda kuti unge uchiita, handiti unoona kuti iwewe neni tarara tose pasina dziviriro. Saka from now on mudzimai wako toda kuti unge uchimuudza kuti tava kufanira kushandisa dziviriro. Zvainge zvakaoma mukoma but ndakamuconvinsa. Mudzimai wake akazoti achidzoka iye aiti zvaimurwadza but aingozama kungotevedzera zvandainge ndakamuudza ndichiti mudzimai wako uyu muchinda wake uyu ari kufanira kuuya kunoku, saka iwewe ndipo pauchabata shiri yako ipapo. Saka nemudzimai wacho mukunotaura naye ndainge ndichimupfurira ndichiti iwe ungangoramba wofambira murume, iye ngambouya kunoku. Saka pane chimwe chiloji chandaiziva ndikabva ndati kune loji yakati. Saka ndokwa vakabva vazoenda kuya ndokubva vanobhuka zvavo ende vatoriko mukoma ndaitotaura naye. Then murume ndokubva azongokarukawo achinosvika ikoko. Vanhu ndokubva varwa paya vakarwa mukoma nashi zvekuti murume uyu akazova wangu akadimburirwa hembe akaitwa sei akanyadziswa. Apa ininika ndainge ndichifidha uyu mukadzi uyu, saka hasha nehuturu hwaainge ainahwo it was just too much. Vakazouya umwe nomwe vari separate ways. Then murume akabva ati ndakusiya basa ndarwadziswa. Ndikati iwe ungagosirei basa inini ndiripo? Murungu paakazouya paakanzwa this whole story akambozama kuvayananisa but vakangogara vose for about a month, umwe achirara pasi umwe achirara pamubhedha. Aingoti paya dzimwe nguva ongobuda ombonyahwaira achiuya kumba kwangu. Ndobva ndamudzinga kuti be patient otherwise tinozobatwa. Mukadzi ndokubva azoramwa akabva azoenda kuPretoria kuya kuchikomba chake. Iyi mukoma ndakaita kucelebrata ndichiziva kuti now munhu ava wangu. Munhu ndakangoti ndichingonomubata mukoma apa ndainge ndatogara ndatoshandirwa kudhara, ndaitova nemakenduru angu 3 awo andainge ndakapiwa. Saka ndakangonzi panongoenda chete mukadzi wacho inini ndaifanira kuzoita mazuva 3 uyu ndisingarare naye murume uyu akazova wangu. So macandles awa ndainge ndakamabatidza, ndaibatidza one after the other. Ndakatanga ndabatidza the first candle ndokubva ndazobatidza the second candle ndikazobatidza the third one. The third day mukoma
kenduru iroro rakati richinonopera, murume uyu ndokubva ndamuudza kuti nhasi baba munofanira kurara kwangu. Munhu akabva auya mukoma, ndokuzototanga paya kuzotogara tose kuzotonosvika tichitoenda tose kumba, ndokubva tazosiya basa paya Mwari ndokubva vazototiblessa. Mwari ndokubva vazototiblessa zvaizvezvi mukoma tatova nekaupenyu kedu katori bo, titori nestendi yedu kumba uko yatakatovaka, but just to be safe ndakabva ndaramba kunovakira kwavo, ndikabva ndati iye anofanira kuya kudhuze nekwedu, ndichitirawo kuti kana mukadzi wacho akazouya, because sevanhu vane vana ndainge ndisingade kuzongoramba ndichizoonana naye, anozviziva zvake kuti ndini ndakamutorera murume, but ndozvitongoripo mukoma. Upenyu hwatava kurarama uhwu, munhu shuwa angaswera achitambisa murume ari cool kudaro. Murume wangu mukoma haana kana chinhu chekuti unomupomera, kana riri sedoro mukoma anongotongoenda newe obva anozvitengera madoro ake otodzoka pamba, munhu achitoona zvake mamuvi ake, achitoona hwawa hwake. A very cool man wandakapiwa naMwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vantsvadzi vedu. Hanzi shuwa ndingaregedza munhu achitambisa murume ari cool kudaro. Ndakazvitorera ini, ndakazvitorera hangu. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatitaurei navo mucomment section.